tinotenda papa isapyo pane chimwe chiri kupisana chamungadaro chisvika kumhuri yeZimbabwe. Icho kwa dimuri yeZimbabwe ndiri ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza ndekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino chinenge chakabatarwa wamukaseko Timothy Mpopere sabba kukaramba wamukaseko officer in charge traffic Mbare officer in charge Litengwe chimuti wakabata kuti kwanza ndichisiye wamukaseko timu rakabata chimoti kwanza tiri kuenda mukoba KB kana wakomana wakada chibva wazosungwa wakomana iva viva drugs vakazoti vaida pagilolo mwabatwa ndobva akandwa mukati mapurisa lino zvakawanda vakasimba varuba chii chakaitika paGlenora nguva yekuti kuseni iyayi vakuda kuti vaone kuti vasungwa vakabira sei so ndivai vanenge vari kudhuze nekunenge kune chemba kako Zimbabwe ndobva aenda muchemba ndobva ati musoro mukati kwishi mapurisa paroda kuona vanhu vavo pepe ari kuenda mukuva KB akanuna musoro wese ari kuadvanza kupurisa akanuna musoro wese kubanaka mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva saka musoro angawisire muchemba akasika hayi vakomana ngati respectei mapurisa basa ravanoita zvavanobata zvavanosangana nazvo ndosaka chinzi kasirai kuita sei kuwabata pane zvamusingagutsikane nazvo zviri kuitika manga muchitaura nemutauriri wemapurisa Harare province ichokwadi vachakanza vane nyaya dzavataura pamusoro pekuhoplay kuti tiite tsvakurudzo neniwo ndinoziva pekunotangira tichinzwisa kuti nyaya yakamira sei kusanganisira asi shoko ravakurudzira vachakanza nderekuti kana munhu wakanganisirwa kasira kuenda kumapurisa wonovazivisa kuti zvakamira sei kuno kwakamira kwakadai so ndiyo nyaya hombe kana usina kugutsikana kwidza bvunza vamwe kuti apa asi usati wakwidza bvunza officer in charge wepakamba pawasvika right kumbira kuona officer in charge wepakamba ipapo kwendiri kumbira ukakuona officer in charge pakamba panapa wovaudza kuti ndakaunza nyaya yangu pano haina kubatwa zvakanaka handina kuona rubatsiro kwese nyika yese sekuzvakuri itaisa izvozvo raiti mukoma kebhirika ndikufamba ndiri mukati mekufafedza nekutsudzura nekamuzikuru kwacho nene nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe kwandinoshevedzera kuti kukaripa yenyaya yepamba pakaitika rufu paitika rufu kudaro vanhu vakaungana vari mukati mekuungana kuti vagoita sei vagoita zvinhu zvavo zvichibva zvadarika vachibva vapedza vachibva vashevedza mubatsiri kuti ngauye ipapo sefamily but munhu akashevedzwa achibva asvika panzvimbo but paakashevedzwa kusvika panzvimbo akanga ataura zvaaida nezvaizoitika mberi kuti atenge kubata basa ripamba asvika ipapo vanhu ndokutaka kunetsana unhu asina zvaaita zvikanzi ndapisa mafuta ndafamba ndauya panapa zvikanzi dzokera hapana zvatingaite zvikanzi inzwai kavabereke zvandakutaura pano zviri kuitika nevari kukonzeresa ndiri kuvaziva chikodzero vari kuda kuti zvinhu zvavo zvisabatwa kana kuonekwa kana kutaurwa kuti ndo vari kukonzera zviri kuitika asi zvandakuita panapa ndezvekuti zvandakuita ndakungotora ivhu repano ndobva ndaenda asi zvamuchaita pano ndezvekuti munhu wese achagara pano ndopa muchagara pano mukaenda kudzimba dzenyu inyaya nenhoroondo mukoma KB vamwe vakachidza kuti unopenga zvina basa izvo vamwe vakati kuti saingositera mashoko awo achibva pinda motokari yake achibva aruwa motokari but akatora ivhu but pakatora rivhu akarisa pachipepa aisa pachipepa ndokufamba ndokusvika pagedhi asvika pagedhi ndokutora ivhu yazvakare kuita senge ari kurirudza panga pasina mhepo akarudza kekutanga raingoenda pasi pasina mhepo ndokurudza kepiri richienda pasi pasina mhepo but akazoratidza kuti aida mhepo ndokuzofuridza iye achirirudza achirifuridza ndobva buda achibva aenda pano vachakwabuda mukoma KB vanhu vari pamba ipapo iko zvino zvipane nyaya yekuti izvo pavanhu vese vakabuda ipapo pane varume vanokwenda kuita ivo 6 vasina kudzokera kudzimba dzavo vari kutaura nyaya yekuti kudzimba dzedu hakusi kupindika kuchi chiri kuitika kwanzi mudzimba dzedu hamusi kurarika dzimba dzenguva munonzwa matenga achiita senge ari kusimuka vakabuda kuenda kunext door kana kuenda kune dzimwe saka vadzuka kudaro pane one akazokwanisa kutaura iye kuenda kuvakuru vemwe nzvimbo vari panzvimbo ipapo akataura kuti izvo ndaikumbira kuti mutishevedzere
nokuti ndikashevedza vamwe ndiri ini veukama vanogona kuramba chikonzero takanga takaungana pano takaramba takaungana mundishevedzere veukama vangu vauye pano ndine zvandoda kutaura pamusoro pemurume akaenda uyo aitaura nyaya yekuti izvo murume kana kuti mukadzi akaenda uyo auya kuzotibatsira ini ndine mashoko andakataura but pane zvandoziva zvinoenderana nezvakanga zvaitwa kuti pashevedzwe munhu auye pano but asori zvataurwa muri kuti kukariba pane zvakaitika pamusha. Yes. Vakatsvaga mubatsiri akauya akafamba kubva kwaakafamba kuenda kukariba. Ichokwadi. Vasvika ipapo veukama vakatanga kutaura mashoko asiriwo. Vakatanga kunetsana zvekuti mubatsiri angasisina basa. Okay. Akati right kuuya kwandaita pano munokwanisa kundipawo chikamu chakadai se nokuti ndafamba vamwe vakati aenda hazvina basa una basa rawaitaita sei enda achibva taura mashoko ekuti asi kana ndabva panapa mese muchagara panapa kwamudzimba tine kwamunonda hakuna kunyanya vacho vane zvavakabata nezvatari kusimudza mhepo dzekuti vamwe vaita sei saka pakazobuda 6 ndo vasiri kukwanisa kugara mudzimba dzavo asi izvezvizvi ndatamira shoko rokuti nezuro panaifana kutaura nyaya iyi vachitaura nyaya yekuti kune 2 vakadzoka vakaenda pamba ipapo pakanga paine pakaitika rufu kusvika vanhu vazoungana achishevedzera kuti ngatichienda kwasambo tito tigoshedzera vamwe nokuti tikada kushedzera vamwe tiri isusu nokuti vamwe varitoratidza kuti vanotovaziva varuma pakubata mabasa. Okay. Saka ndosaka vaioma musoro vachiramba but mudzimba dzavo musukugarika vari kupota nekuenda meukama asi vamwe varunyana kuenda kweukama vari kuenda kuvatorwa chikonzero kuenda kweukama vari kuziva kuti zvinobva sei zvinobva zvafoda chimuningina chacho mukoma KB pane murume wekuchipingi murume uyu anga nemakore 33 years ekuberekwa aine mukadzi nemwana mumwe chete murume uyu akaita accident ndokubva ashuka musana achibva ashuka mbavhu accident yake ikakurisa zvokuti upenyu vaitoziva kuti vanhu makorero akaita murume uyu mwari vanogona kungotonga chero nguva zvake enoro she will be for kachwemba reporting to the angel ndiani kwakatanga apa kunaka Leviticus kukati veraniko panega dzvene Simon Peter mweya mutsvene ukati kudiko Mother Mary pakupedzesera denga imi izwa mababati zvadaro murume uyu akanyora tsamba yake isina akaziva achibva nyora tsamba yake nokuti pakaita vanhu vaifamba vachiuya kuzotaura naye vanhu vebatsiri vakafanana nemagodobori vakafanana nemang'anga vachiuya pamba pa kuzobatsira munhu maererano neaccident yakanga yaitika yanga ine vanhu 11 yaakakuvara ari 1 right zvadaro Zimbabwe maprofita vaiuyawo vane zvavaitaura but aiti iye kana akuprofitwa aitaura kuti iyo vanhu vese budai dambudziko nderangu kanyangwe mukadzi wake aibudiswa kunyangwe amai vake vaibudiswa kunyangwe baba vake vaibudiswa aisara ari 1 pakushandirwa mumba ndiye aizotaura kuti sanganisai mvura iyo torai zvakati izvo sanganisai nesauti isai munyu mugondipa ndigota sei ndigoshandisa chikonzero ndiwo munamato wandapiwa tenyoro she will be for wakachwemba kibirichacha Zimbabwe izwai zvakazoitika murume uyu akaona kuti pane pakurwara kwandiri kuita kuri kuenderera mberi ndobva nyora tsamba yake yakanyorwa mashoko aya Zimbabwe vabereki vangu nehama dzangu dzose nevatorwa vari munyika yeZimbabwe ndoda kukuzivisai kuti ndakaita accident ndikatyoka ndikakuvara asi handione senge ndinorarama mainzwiro andiri kuita ari kuenderera mberi nemarwadzo kana ndafa ndinokumbira hama dzangu mwana wese wemufamily yekwabhosho anove mwana ari mwana seni okay sokuti vaningina nevakoma tiri vana mugrupu yangu ini ndinoda kuti kana ndafa musare mubhadhara chiitiko chemhosva yandakapara wakapara mhosva yei pamakanzwa amai vachiti vakarepwa mushure mekunge vakarara mumba kavakazotaura kaya ndo kaive kekutanga kepiri havana kutaura ketatu havana kutaura semunhu mukuru but akapindira mai achivarepa ndini asi kana ndafa mwana wese endai munobhadhara mukomana uyu akagara nebepa rake achibva azofa afa bepa iri rakawanikwa parufu rwake rawanikwa parufu rwake ndokubva rapiwa vazukuru rikamboda kuvigwa rikanzi vakomana hatizoziva pekutangira bepa ngaribuditswe madzisawira vakatora bepa iri vakati kuvaridzi veukama vana baba
tine bepa ratinaro pano rakasiwa nemufi. Kana muchida kuti tiverenge bepa iri, tinokumbira muti bhadhare toda mbudzi. Kana musikanerekai, but muchasangana nazvo. Vana baba vakati vakomana vanasahwira vanyepe ndobva vabvisa mbudzi, ndobva vabvisa tendera pamusoro, nekuti kabudzi kagari kadiki ndobva bepa raverengwa. Zvikanzi ndo mashoko. Vamwe vakati anobhadhara mhosva dzemunhu ndiani? Mashoko angari mubepa akasiwa nemufi ndeyekuti kana ndafa apa parufu rwomukomana manje parazobuda bepa iri razoonekwa ndo paraverengwa. Vanhu vachibva varamba. Nyaya ikaitika 16 April last year. Right. But mashoko andiri kutaura ndeyekuti zvataura ipapo, endai munobhadhara amai ava vari vapenyu. Kana uchinge wabhadhara vanofanira kuona kuti Kanyemba abhadhara, Mr 11 vabhadhara, Mukoma George vabhadhara, Sisiruru vabhadhara, vanasikana vanofanira kubhadhara futi. Mwana wese vanakomana nevana vasikana. Kana iri ngozi yauya inobhadhara nomunhu wese. Alright. Hapana akabhadhara. Amai vakazofa musi weFriday yapera ishi gore rino nematambudziko. Ndobva vafa mukoma KB, vanhu vari parufu. Tenoro will be for. Hapana mwana akasvika parufu. Vana vaiti vakasvika parufu vaiona murume uyoyo mukoma yavo accident uyoyo vachiti unodei parufu rwausina kubhadhara. Ndiye akuchibuda ipapo. So vanhu vakanetseka kusvika parufu rwakaitwa kusvikira amai vaenda kunovigwa vana vachidzingirwa kure. Zvikanzi ngatifambei. Ndokubva vafamba vakaenda matare anokwana kuita 3 munzvimbo yeChipinge. Nyaya dzavainzwa dzese burikira mune zvakanaka. Ndokubva vakrosa vakaenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakaenda pane nzvimbo inova ndiyo yakakaenda kunopiwa mukomana wemishonga yekuti iye anofanira kunobata mai vake chibharo kuti zvaida zvigoita. Anga achida kuita sei? Munhu akanga achitsvaga urombwa nekuti murume uyu akatomboita matakishop kaviri asina kushanda. Akaita chigayo chisina kushanda. Zvinhu zvese zvingori ipapo zvaingoenda pasi kerese. Kwaakaenda uku ndokubva iyo nganga ichibvaona kuti nyaya yauya pano ndeye munhu akauya pano achitsvaga urombwa. Ndobva ada kuitsipika but hakuna chakabuda. Ndokuzobuda mukati menzvimbo yeMozambique, ndokudzoka zvakare kuuya mukati meimwe nzvimbo iri muZimbabwe iri muHarare. Ndokuvakanouzwa zvikanzi ndiri kutoona matare enyaya ari kuwedzera kuita sei kuvharika. Mwana uyu akaenda kunoromba but aenda kunoromba kuMozambique akanzi arifana kubata mai vake chibharo ari pakati midzimu yamai vake yakaramba. Ndo yakaita kuti mwana uyu aita accident akuvare. Saka iye pachake aifanira kuita mari asati asvika kuhara. Saka kutaura kwaari kuitako anga nenyaya yekuti iye urombo hwanga aita hunofanira kuti hubhadharwe but iye zvaakuwara yakusarira ngozi kune vamwe. Aitozama kutipira nemwe nzira veukama kuti dai mabhadhara chikonzero ngozi ndakapara kutanga but akasisina zvokuita. Saka iye pachake ari kutomunzwa makakanganisa pamakaenda ikoko akationa pagirazi rake waakatanga kuona ndiye munhu akauya ikoko ndiye waari kuzama kumutsiridza kuti auye kwamuri. Kana achinge vaya kwamuri zviri kutaurika zvaasi manyepo. Bhadharai vakomana. Mubatsiri ndiye akatodza hama kuti dzibhadharai. Uyo iyi ngozi iyi chatingagonesisi kumisa uyu kana tichinge mapedza kubhadhara. Nokuti anogona kuita simba rekuramba ashiye kwamuri kuti zvenderere mberi, asi munofanira kuti mubhadhare. Mapedza kubhadhara ndo patinokwanisa kumisa chii? Patinokwanisa kumisa nzira iyi. Pakataurwa here kuti vanofanira kubhadhara chii? Hapana kutaura kubhadhara. Ipapo chokuti kubhadhara manje ndo chakazeke chakutaura kunzizwa pamunoenda imimi kuhama dzaamai ava. Hama dzaamai ava ndo dzinofanira kukuudzai kuti munofanira kubhadhara zvakati. But munhu akaita zvinhu izvi munhu akafa. Achibva taura zvikanzizvo zvacho zvaangainazvo zvitorimo mumba machona. Bvunzai mukadzi wake. Mukadzi akashevedzera akati kune kabhokisi kari mumba but inini andibate. Chandogona chekuti pindai mumba kabhokisi aka. Zvikanzi seiko musina kukataura parufu rwemunhu? Zvikanzi izvozvo ndo zvanandakanyararira chikonzero kabhokisi kaisavhurwa. Ndanga ndakatoudzwa upenyu hwese kuti kasaita sei kasavhurwa. Zvikanzi maizoitei nako zvamasara muri mega. Zvikanzi ndaitosvika uyu. Saka mubatsiri ndiye achaenda kune kabhokisi aka
wobvisa zvinhu zviri imomo then autanga kubhadhara utanga kuenda kuhama dzani dzamai woudzwa zvokubhadhara asi kana zvokubhadhara izvo vati vanoenda nomubatsiri uyu kunobhadhara ikoko asi pang'anga yakapa munhu zvinhu uyu iri kumozambique vakaendako ende n'anga iyi iri kunzvimbo inonzi Nkuchamano kumozambique baba Isabel chokwadi woenda kunotsvaga mushonga uda kuromba obva wanzi unofanira wakakubata mai vako chibharo baba Isabel yesh ha zvakaoma musadaro zvakaoma muchiri kurangarira nyaya yekunjanja yatakataura ina baba vakabata 12 years ne9 years vari vana mwanakomana wavo vakachinzi iwo ndakanzi izvo ndibate mhandara but hapana pandingaende kunze beta ndibate mhandara dziri muno vana vevana vangu baba vaye vakasidzokera kukoti mukoma case p vakabva vanzi dzokerai futi tichakushedzerai vachiri mukati kurimandi vari kurimandi ngavagare ikoko Zimbabwe madzinzwa akadzatsudzurwa napapa Isabel ekwachihota Fidelity Glenora yes Hopley yes Kariba nechipingi munoti kudini konadzo titendereka pari zvino timbo